atibatike zvechopu. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe zvatotanga. Yai! Kunoona nezvinhu zvavo. Kunoona nezviro zvavo baba. Uyaone wegodzokera. Kuseka ndamose rugare. Chinhu chinotozondisiririsa hangu mostly pane nyaya dzakaita sedzidzidzi. Vana. I mean, I don't know how many times should I repeat this. Vana. Ndo vanondinzwisa tsitsi pane zvinhu zvese. Pane zvese zvamunoita guys, please remember kuti muri vanhu vakabara. Mwana anozoti kudima. Imagine uri kuchikoro kana kuti wakura wakubasa uzongonzi aona mumzi wako ndona kapo wakabuda napo wakapinda napo wakabuda napo, you know, azvibudise picture kanaka. Saka ndiani wati kutaura nezvake panapo. Tutaura nezvenyaya ya Susan Mutami, uyo ex-wife, ex-girlfriend, whatever. Ameno tingati chiko. Baby mama alright, watemba mliswa. I think ndo zvinokwanisa kunzwisisika. Dzimwe nguva vanogona kumbonikirikina. According to her, iye anoti ndi baby mama watemba mliswa. Sabukuburu tangopinzawo zita renyu ipapa nekuti tangoona kuti mimi muri kunzi makapfurwa nepo makaita se makatetena kirimu iyoyi yatiri kuratidzwa senyika yese. But nyaya yanetsa panapa chaita kuti Susan abuditse nyama dzake idzi zviri kutonditemesawo musoro. But my sister, is everything okay? Zvazosvika pakudi amana gaya toreti ngatitiyo lese uri hanzvadzi yakewo. Unofila sei? Munhu achibudisa nyaya, achibudisa nyama kudai so, iwe uri hanzvadzi yake, how do you feel? Iri kunzi kudii nyaya yacho panapo. Susan Mutami ari kuti, I would like to share the videos that the Nigerian guy Okocha Ikoro took of me in my most vulnerable state, dragged me and put in chakadaro chekumashure bad plug in my kumashure kwangu, right, without my consent. Police is also in possession of these videos and they've just told me they don't think there will be a successful prosecution despite me providing all these videos as evidence to them and medical records from the hospital. You all can clearly see that I look dragged up. As for the letter from your lawyer Okocha Ikoro, a retraction will never come from me. Matter of fact, I'm going to amplify my voice from all corners of the globe. You can pay bloggers, write all sort of things about me, and still I'm not moved by those tactics. I will see you in court. You violated me so many times. I sent an email to the police questioning an update on my case. The constable preferred to respond to me over the phone rather than emailing me back, and I recorded the phone call. This system has always been against me and my children for the longest time. SB Moyo's son was sexually assaulted at the Brinson Boys College, and they swept everything under the carpet to the point that Temba Mliswa offered to have both children relocate back to Zimbabwe. The boy had to change schools because of that. Tinotenda got bullied at Kindly, and Queensland government under David Kisafuli swept everything under the carpet, and I had to comfort my son, and I moved on to another Kindly, and nothing happened to that child care provider. This current state government wines and dines with people who violate women. Temba Mliswa and Ambassador Isaac Moyo, have your lawyers send me the paperwork as discussed before. I will hand over the children to you because this environment is not it. My children's families had advised me not to post the videos, but I think I should so people have a clear picture of what happened
to me. Ndo chikonzero chaita kuti sisi Susan Mutami vabuditse nyama dzavo. Suzi, basi Susan rokwadza Susan. Alright. Ari kuti akaitiswa zvinhu zvasingadi. Ari kuti anga akaita se kune vakomana vacho vanozviita sometimes. Ndizati kune vamwe kana manga muri ndurano mwana gono ndoda kutengera munhu ndomisira mudrink ndomisira pai then unongorekana watomuchiki makutoita batopa chiitiko chacho. But inini zvangu I think kuti pakuzosenda pakuzoposta apa zvinge zvichibuda pa social media like this inangu azvinondibata bo because I feel for the kids. Vana vanozofila ose ndo picheka pane nyaya yangu kora topedza kuti kuvana aunohanzvadzi here ko ana baba kana aisha mana azvingobude picture yakanaka so vedwe ndo kwazvakuenda ameno nyika yacho kwari kuenda ndikupi kuti yakunoguma here yakunoita sei ndo vanhu chacho chiriko and chimwe chinhu chandiro ndo nyaya imwe ndogana chitaura unozati atisisiri safe you are no longer safe in these days because vana vadiki venyu makutova kana mafoni ke vana vadiki atongone phone akutoita yari kutoita kungoscroll on social media obva aona vanhu vakadai so vanofollowa because umwe munhu anogona ngari student of politics achitori mwana mudiki achitodingirira primary mwari kutongonakidzwa nekutongotera social media haizorina limit obva atanga kusangana nezvinhu zvakadai so izvi komana ndiri kungofunga hangu zera retrauma yacho inokura vanhu varika kana inini pandaona inini I was confused per second. Suzi. Anyway, ndo zviripo anyway. Sorry zvenyu video handisi kuzokusenderai pano tinorohwa mbamba neYouTube yandikada kuzvidzwa but Suzi. And by the way, kune mamwe mawedzi ndandisiri kukwanisa kunyatso kumataura apa reason iripo ndekuti tikamadedzera tikamanhina panapa tinokurwa mamwe mamba mafuna YouTube saka ndichangomaisa sezvo mona ndakaisa ka screenshot kacho muchionawo zvaari kuexplaina chikonzero chaita kuti aratidze nyika yese nyama dzake butcher ndo nyaya dzacho dziri panapa. Zvamunofungawo neinformation iyoyi kana zvamunofungawo nevideo iro mune makutondiudzawo imimi mucomment section nezvamuchazoitawo neinformation yaataura iyo handizivi kuti zvinenge zvaazvipi. It's up to you guys.